but ndada kutanga nekure it's fine, but ngatange pana ichi ndo chiri kuchehuku ichi techingochengetawo tuhuku. Vana mama vanochengeta tuhuku netuhanga netumatoki tokuti tikwanise kudyawo. Kudyawo tiri kunditya neyo takachoka makumbo datichititiza tuhanga. Mama wangu anondotumikisa tuhanga netuhuku imomo zvese. Then uri kuona chinhu chirugu ichi kune imba uku. Chirugu ichi chine ndeche mabroiler, munochengeterwa mabroiler. Vanomboita zvemabroiler paipa techiti ngandimbotumira mama dati mari chikafu chehuku chedzitoridzo dzidzindo dzechengeterwa izvozvo. Ndo munochengeterwa huku dzavo dzemabroiler. Then ngatifambe zvedu. Iyi itoilet, ndo matakakura tichitogezera tichitopinda mutoilet imomo. It's a black toilet and tikashandawo marakaramba tichikombera tinotarisa kuti tonge tichiupgraderawo vabereki vedu. Ndokwandakakurirepo pano tichitamba tichiita chikoro netsoka tisina bhutsu. Umu ndo mumunda wedu chibage torima imomo. Ende pano isu hatina mombe, tinorima namakomba, toita zvemakomba hanzi diga udye heya. Ndo yatakangokura tichiita pano pamba. Hande tinde takadaiwa kuchirugu chembudzi. Dedi vangu vanoshanda namama vangu vanoshanda zvekuti zvisingaite. Tiri kuona heji yakaiswa, takaisa tichiri kuchikoro, but ndingangoti dedi ndo vaisa. Yakutobata yatokura yainonoka zvayo. Tichifambira iwo murodhi ndifambire pasaidi. So kunoku ndo kwakaiswa chirugu chembudzi. Apa pakasiiwa gepi iyi handizivi kuti nderei. But I think maybe wadaita garden here kana kuti tizotarisa kuti garden ichiriwo here kana kuti vakabvisa garden. Ndo mune chirugu chembudzi. Oh yes, but iye zvino hadzo mbudzi dzaenda kumafuro. Uya ndiri kugomerere kuda yopo. Okay. Wow. So kunoku ndo kune chirugu chembudzi ichi. Saka mbudzi chatova chitori chipfupi ichi. Kudhara takambovakirwa mudenga pane takanga tinonzi muchimu ke. Saka dzinogara umu, ndo madzogara mbudzi dzedu, ndo madzedziri umu. Hadzisapinde mumunda. Kudhara vaiti uchibva nembudzi dzaisapinda muchirugu, dzaimhanyira mumunda modzidzingira mumunda maiwo dzipinde muchirugu. But iye zvino dzinongopinda neapapa. I think ndo dzitochema inzwa. Dzaipinda neapa, dzongopinda neapa, dzopinda muchirugu. Muno mudzogona kumbovharirwa muno kana muine mahuswa, dzokuswera dziri muno dzichidya huswa muno mamurimi iwe muno. Ndemadzo nokuita zvese zvadzinoda. Saka ndoda kunyatsokuratidza kubuda newe, ndoenda ndokuratidza nzira tinoenda nayo chikoro, kumakomo, kune dhemu, kwataita zvakasiyana siyana. Kugomo iro urikuona pane gomo reavhina ndokuratidza nepana. This gomo iro tinoti gomo remushuu. Rakada kufanana neiro riri uko iro, but kwete uko iri riri apa manje pane riri padhuze iro. Ndokwada kuenda ikoko. So mbudzi dzedu no kwete nhasi. We'll see, maybe today, maybe I don't know. Dzisingabayiwa zvekumhanya. Saka mbudzi dzedu dzimwe dziri mumunda. Iyo mbudzi iyo ndakasiya iripo, ndichazondeipi. But ndo mbudzi dzacho. Uyu unonzi muchakata, munodziti hacha. Muhacha kana kuti muchakata. Saka ndo payadhi pedu. Ndinokuratidza futi kune rimwe side. Ndoda kuti unyatsoona chii chauri kufarira kubva zvakauya pano. Just okay, ndikunyanyofara vanhu kuzva kuti vari so lovely, fambira murodhi vari so caring. Okay.
ndokutonyadzofila more than at home. If it handisi kumbofila at home but ndikufila at hotel. I'm being treated like a queen. Like a queen. Serious. Oh my God. This no muroora wangu this. Oh my God. Wow, okay. Ndichasendishatoberekwa namama. Wow. All right. Happy kuti uri kufara kutogamuchirwa zvakanaka. Haisi nyore kuti vanhu vakangoenda kumba kwenyu vasati vakuziva karekta kako, vakangoudzwa nemwana kuti mama, dedi uyu ndiye munhu wandinoda. Ndinokumbirawo kuti musvike kumba kwavo. Musvike kumba kwavo munodai vachibva vazoona muroora. Ndakafara vachikusimudza. Imagine ndikagona mama kundisimudza. Ndawena ndopa muti uyo. Muti uyo unomboita mamwe makonye anenge makwembi, anenge madora. Saka isusu hatina kumadya, hatimadye because hatimazive. Handichazivi ane black oil handichazivi. But makonye iwayo pane vanotomatora vachiti vanomadya. Because akaita kunge madora. Saka vanhu vanotora pano vachitora makonye iwayo. Tokamapinda pakati pechibage apa. Kana ari egreen ndakambonzwa kuti pane makonye anzi anonzi magandari. Handichazivi kala ndinganyepa. Iwe anenge ari green like green nekuchibage. Anzi magandari ndakangomanzi like ndakamwana kawanchingomana. Okay. Yeah, andikona besi chisori. Manje tudiki taitugadzirisa tuvana ino zvine zvakura pepe like izvi munozviruka mozviita vhudzi. Motanga kutotora izvi muchiruka mama mupire mutoita maoko. Maoko maruka rimwe gumbo mogadzira tuvana. Wandifungidza zvitaita tienda kuchikoro tichipinda mazuso akareba tichiita basa rekusunga nonzi chii hameno, nokuti munhu akapfuura achimhanya anogumbuka. Anodona. Odona. Anodona. Asi kutenga kuseka. Saka ndizoziva kuti zvino aripo. Pane time yaaiita. I think atomboiti anoita maybe for a week. Otokura. Anogona kunge ari mashizha arijiwara. Because ndizvo zvinodya mashizha makonye iwayo. Uyu ndo muti wacho. Handizivi zita remuti. But iye zvino haamo makonye iwayo. Anoita mumuti iwoyo. Ndo maanoita makonye iwayo. But handichazivi kuti unonzi chii iwoyo. Nakatambuka kakara muti kakasina nonge nyoka. Serious nana kuti pamwe nyoka. Ndo muti wacho uyu. Ndikufarisa sinete ndita kuzvida. Feel at home, feel at home, feel at home. Pano pari kutonhorera. Oh my God. Pane chiki chatonhorera. Ayo, mvurika iwoyo. Ausina kuti mashizha emuti ari akanyatsoita green and akabatana. That's why tisina kubvisa muti webhotsi wakanaka paunobhora kuti uri kure nechivanze. But we love sometimes I go tandarira kuno all the way from Kumba. So sometimes vana date avasakure vane sometimes vanosakura but vano sprayer pane mushonga vano sprayer unouraya mauswa. Vangatombodza kuti recently vakasprayer ndosiza kuti chibage chinenjere kana kuti chimusero. Saka ndizvozvo ndo pamba pedu, ndo pamba patakakurira and tichazotarisa kuti Mwari vakatikomborera tive nemusha weduwo. Ate zvino chekutanga toda kuti vabereki vedu, vangu, vako, vedu vese vatange vafara, titange takavhira zvimageti zvavaishuvira kuti vachingoti izvi notsvika una matoda iwo vakazvitadza. Let's try our best kuvaitira zvinhu izvozvo first, tozoita zvedu
tichinzwa kuti ivo pavari vese vane mufaro. Ende tinotenda Mwari kuti pari zvino Mwari vakatichengetera vabereki vedu vese. Baba vako variko, baba vangu variko, ivavo ndo baba vangu. Baba vedu vekuhurungwe varipo, mai vedu vekuhurungwe varipo, baba vedu vekwagutu varipo, mai vedu vekwagutu varipo. Saka zvinhu zvinofadza, zvinonakidza. Ndavona kuratidza futi ngatibude gedhe ndikuratidze kuchikoro. Pane chikoro chinonzi chekwaZimbizi secondary school. Next door vanhu vakatokava bhora rinotopinda muyadi votokumbira kuti naimi tokumbirawo zvebhora redu, toti imi mamboriwisire bhora renyu ratuva kuno ratuva redu. Ndikutamba zvako but chikoro chiri padhuze. Uri kuona heji nemanakiro yakaita nditi zvangu vanenge vachisota vachikata-kata momuka ibora here. Ibora here. Oh my god. Oh my god. Oh my. Bobora, imagine. Okay. Ngatifambe. Nederere futi. Nederere. Mira uone. Mira uone. Saka saka patida kuti tikabuda tichina dadayo tikuratidza kuchikoro. Ona apa taimbopapfudzira tichikura tichidya nziru, handiti kuti ndongo yenziru handiti chimunziru chirapapa ndo pataidya nziru pachimunziru chirapa. Saka we are happy. And I want to really because what we are happy. Kuva nechikoro kumanya ndoteme kumanya. Sisi tuna January tanda pa February. Oh my god. Ona nari kumanya mground. Ona nari kumanya mground. Wow. Ana chikoro. Okay, vamwe vari kuita long jump. Seems like trip jam. Trip jam then jam hop, step and jump. But it's quite a good even though none restore for my sports. You win. Oh my god. And I'm loving the weather, the temperature. Guys, you don't understand. Very cool. You don't understand. I love the fresh air, the what. Ona idid vedu vari kuya nebike. Ona idid vane motorbike. Did is coming. Imagine kusangana did vachibva kunotenga something kumashop. Did vane bike. Oh my god. Oh. Mama machiwana but manje ndinozosenda imi mapicture ndozi ndaenda kuwifi yedunika ndaenda kuwifi shawo yatotarisa patasindeeka andinavari rikatovaona mavaona here vamadhuyu vamadhuyu chimudhara changu. The boss. Oh my god. The owner, the title owner. Imagine. Saka tiri kumboda kuona sabhuku. Manzwa zvanzi ndinoona sabhuku. Zvorati nyaya munda iyi haisisiri nyaya yekutamba nayo iyi. Tiri kuda munda takura. Tatokura saka tumboona zvedu sabhuku timbomuresa muridzi wenharaunda, muridzi wedunhu. No, the vibe, you understand. So muchatona tine dust, tine guruva, tine chichi, you know. You know what, I'm really serious. Namakoti wevanhu. Namakoti. Mukamuramba ndogona kungochinja funo kuti makoti wababa vangu namai vangu handini navo handizonyanya kunyengerera strike. Jokes guys, makoti wenyu chero mukamuka makatsamwa ndewenyu. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
So we are going to see the This sub. is dombo resimbi and Dombo resimbi who told you name madam? okay iye kunhu It's kwakasiyana. just that dombo irakanaka. All right. And full But stop. mira ndikuudze ndakamboenda kunonzi kuchivende kwekwe kuri kunogara naurungwe nebhokwe kusanyatri. So kune matombo akadai handira vanoriti dombo resimbi nedombo remunyaka. Pane dombo rinofufunuka so ndizvo ndakakutema unozongudikira pamiro wako nyatonzwa bhata. Munyaka ndio unogadziriswa zvivezwa, something like zvivezwa. Because gomo redu iro ririmo munyaka sokuti vanhu vanogona kurifufunyira vachi exactly handiro kufunyira pamiri wako vete vanhu vanonyepereko vete. Ndozvandakadza kani kuko ndinokuudza ndokumusha kwamama. So tichambonoona vanhu vari pakona saka tichazodecide pakuedita video tokuratidza ifesi dzavo kana kutoregedza zviri pafuku saka muchake mogona kuvaona kana kusavaona depends nekuti tinodei depend nekuti tinodei unongude zviri sei enda kurova so shava shava muri right here shava nguva yareba shava kuri zeze kuri boko tizotinda chose kuroverani ndakasvika nezuro madeko ndi mbodzima kauyu kanga